man, salibonani, salibonani, wagwan, wagwan people. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiri panapa pachivhitivhiti chenyu chenyika chinova icho Zim Reality ITV. Chivhitivhiti chisina maside effect. Chivhitivhiti chakatestwa chakaonekwa kunzi aiwa mai. Chivhitivhiti ichi chiri healthy. Panapa ndaya neimwe nyaya, so kutendera pa social media according to Jim to platform imwe inonzi Zim Social Media Networks. Kutaura iyo kuzoni mai zodwa akataura iye kuna manager wa Jinimbi kuti chibva pamashani. Ndofunga kubva pakaita se patakashaikirwa naBoss G kusvika izvozvi zvemanagement inenge ichinzi iyo inenge ichigara pachi pamashani kudomboshawa. Saka ex-wife yaJinimbi ikutaura ikunzi iyo ndiyo yazotaura kuna manager kuti hayo chibva panapa wagarisa. Pakaipa zvinhu zvacho zvinenge zvichiitika, asi nyaya ndiyo point of sale system. Kana uchinge une business rako zviri easy kuti utese ubate timu yangu iyo inobva yakugadzira point of sale system, hardware nesoftware yacho. Uyezve vakanakira kuti chii vakoma navo? Vakanakira kuti vanobva vaita se vanokupa mushini unokakureta masales, unokakureta maprofits anenge waita, uyezve unokwanisa kuita stock take. Right, ngandidzoke panyaya yangu. Ndofunga nyaya yangu iri papost iri apo. Ndofunga ndokwabva source ndokwatangira nyaya kwandika kuti zodwa aita se ataura kuna manager wa G. Manager wa G kana paka singavazive ndo vari pakona avo. Hanzoni ngavachibve pamashani bozi kubva parufu nanhasi vachirogera pamashani, ngavaite se ngavari wechiraundi chavo. Asi tazonge takutsvakurudzawo nyaya tinoti ndeyechokwadi here kana ndeyekunyepa, tazoona kuti inenge ndeka kunyepa mukati, because tazoona imwe post pamacomments angachiitwa nevanhu zvodwa zotaura akatakuti mai achi munisiya kumana. Saka zvinoreva kuti iye haana kunge adaro, haana kunge ambotaura nyaya idzi, anongova mafunga kana kuti ngona ngengori timu yangu gayawo kuti kumbonyepawozvo. Anyway, ndozvanga ndinazvo ngandikuonese ndikuratidze. Thanks for watching. My name is DJ Spark Zimbabwe. Ndiripo upandoita mudhiginyira wekungwavha ngwavha maletesi.